Makadii ambuya? Tinosimba, makadii zvenyu? Ya, munhu akasimba anotaurisa. Ati because kusimba kwomunhu kunofanira kuoneka. Ndakasimba kunge munhu akarara kunge makarara parupasa kuti ah nhasi ndiri nani. Handiti ka. Ari sei matare? Aiwa matare ari nani chaizvo. Handiti ka. Aiwa tinotenda vari kufona here vazukuru? Aiwa vazukuru vari kufona vachibatsirika. Vachipona here? Tinotenda. Handiti ka. Aiwa tinogamuchira nguva yareba tikati aiwa rikatimbotsvaga ambuya kuti kwaambuya yakona kungonyura muchibuda muchinyura muchibudaka. Aiwa ichokwadi. Eh vazukuru vanenge vabvunza kuti vari kuhera ambuya vaye vaye. Toti ameno. Nyaya yekugara mumakomo zvendo inoita kuti tirove. Handiti ka. Aiwa kana midzimu ichitungamirira aiwa zvinotendwa. Tatiregai timboya kuno kuti timbonzwa kuti aiwa matare ana mbuya akamira sei. Nhasi ambuya tiri kukurukura nenyaya yechi. Nhasi tiri kukurukura nhau yemudzimu. Padzimu riripo, vasekuru varipo, asi pane hurombwa huri mukati merudzi hunokwanisa kutaura kana kuti kudzvova zvekare sedzimu. Okay. Hongu. Zvinenge zvaita sei ipapo kuti pakarombwa wozopedzera wakudzvova sedzimu, ende kana vanhu vakasazviziva vanogona kutoriomberera here urombwa ivo vachitoti Zvakanyanyisa, asi harikwanisi kupatsanura dzinza. Okay. Ndiwo mudzima unozoti ukada kubvunza kuti vasekuru munobvepi, dzinza redu rakatangira kupi, vanogona kutanga kutotuka kana pamwe pacho kutochema votooneka voenda. Asi vasingazivi unogona kutoomberera mafembo, vanotofemba chaizvo. Kana ari mavave vachitonwa, asi hakuna kwazvinoenda zvezvisina gwara. Mukazoda kuti vakupatsanurei havakwanisi. Kazhinji nhau yehurombwa hukabuda richiita sokuti idzimu, matauriro anosiyana, mataurire edzimu nemataurire echikwambo. Asi kudzvova kogona kutoita kumwe chete, asi kwakuda kunyatsokutarisa kuti kwakamira sei ndokuti uone musiyano wazvo. Alright, ngatiti paita chinhu ichocho icho, urombwa huri kuuya semudzimu mukati memhuri. Ini ndiriko zvangu Robert, ndiri kwandinenge ndiri uku, zvatanga izvozvo mawiri anoita midzimu neurombwa ati mati kazhinji ndinogona kuuya zvakafanana. Ndiri ndega ndiri uku, ndingazive sei kuti a uyu hausi mudzimu? Chekutanga chamunoona, ukaona panonzi pane dzimu, ukanzi wagahwa nemweya wedzimu, unofanirwa kuziva kuti akugara mafudzi ako ndiani. Ndo chekutanga, abvepi, aberekwa nani. Zvava negwara rokuziva kuti kana vari vatete vakaberekwa namejuri, mejuri anga azvarwa nani, vakabvepi uye vaita nezvei. Asi chikwamba chikwanise kupatsanura izvozvo. Chachinogona kutaura ndini vasekuru kana kuti ndini tete kana ndini ambuya, hauna gwara ramunozonyatsokunzwisisa, nokuti ukazoramba uchitobvunzisisa mundotodzamara makutonetsana. Okay. Nokuti hachidi kuvhiringidzwa. Saka chikwamba chinenge chabva kupi? Ndini ndangouya nacho? Kwete. Chinenge chauya kwandiri, chinenge chaunzwa nasamwani, chinouya sei kuti chizosvika pandiri sedzimu? Chazvinoita, ndikaziva kuti mukoma Robi mune dzimu, ini ndini hanzvadzi yenyu, pamwe ndiri kudawo dzimu handina, asi ndo patinoti kune mudzimu wokutengera wokuti tinotonoomberera, asi panoombererwa panoshandiswa zvekare mweya wemufi kuti ndakuda kuti uchindimiririra sedzimu, asi tichakushandisiraini apa tichideura ropa. Zvinhu zvinotobatana, asi zvinozonetsa kuti uyu anga agara agahwa nemhepo yedzimu haachisina. Kana aiva muroti haacharoti, kana aioneswa haachatoone, kana aiva nesimba rokuti pakauya muroyi kana pane chinoda kuitika mudzinza haachisina kana chimwe chaachaziva. Chaakusangana nacho ndiwo madzudzo. Kana waiva pamushando unotoparara, kana waiva nezvinobatika zvinotoparara, zvakuenda kuya kwazvakaomberehwa. Hongu. Saka ndinogona here kuchipiwa chikwambo semudzimu ini ndisingazivi? Hongu. Munhu zvinofambiswa sei kuti munhu azonotora chikwambo ichocho ochisundira kwandiri kuti chibude semudzimu? Chazvinoita ndechokuti anooromba kana kuti anoomberera anototaura kuti aiwa mbuya Netsai, ndinoziva kuti makagara pananometa, asi pamakagara ndoda kuti uyai mugarewo pandiri, asi nzira yandichakushandisai nayo ndichakumbirawo kuti muchabatana neizvi zvandagadzika apa. Nokuti mufi kana asina kusimbavo anotevedzera zvinongodiwa asi okay. Anozozviona papa ipapa kuuraya kuti aa ah, eh. Harisiro basa rangu. Kana anga ari murapi oti aiwa, ini handingarapi neropa ka eh. Ndindaita kurapa nemakwenzi. Ndopazvaakutanga kunetsa, zvinodzoka zvonetsa kune uyu anga agara ane dzimu chairo okay. Ndiye anenge atova mudambudziko eh. Zvokuti haana chaanoita, chaanoita kuhwiswa nokusangana nematambudziko. Ndozvo zvinoitika paari anga agara ane dzimu. Asi uyu anga agara asina dzimu, ndopaunoti ukafamba kana kuti ukauya kwatiri isu vana ambuya, ndopatakuudza kuti aiwa, dzimu riripo asi pane kucharikwa kwarakaitwa. Harichakwanisi kuti uchaona sokuti idzimu, harichakwanisi kukurukura. Rikasvikawo panoitwa mabira eh. Rinotowanikawo nokungoungudza, agona kungotosvika wochema, wobvunza kuti mabvepi muri, hakuna chamunopindurwa, inenge ichingori misodzi chete. Asi unogona kutotengera machira. Chaizvo, kutotengera machira chaiko eh. Saka apa unoitenga uchiti ndiri kutengera. Ah, asingaziva ngona kuti ah, tiri kutengera vasekuru vari pano, asi vasekuru vatone machira hobho asi havatauri. Ndo zvinorwadza nokunetsa. Sati ndakanzi ndiende nditsvage machira. Akambouya kumakope panguva yaakauya paa pasati pava neushereketwa. Aiuya kumakope asi wazotangirwa kakutanga kuti utsvage zvinodiwa nedzimu rako, nokuti ukatanga kuziva kuti iwe une dzimu rakakugara, une simba rokuritambira risati rasviba. Kana risati rasviba rinokwanisa kukuhwira nyaukadzi kune ada kubata kana ada kutenga. Rinouya dzimu rotaura kuti aiwa, pane vakuda kunditi ndibate mabasa asiwo. Rinokwanisa kutaura roti ndakunohwa ndega. Asi ukazoda kuti wakuchida kutevedza, pamwe wava nemakore anokwana kuita 5 kana 10 uchiziva kuti iwe une chivanhu chiri panyika, kuti ndichazoti ndogadzirisa kana zvanaka. Ukagadzirisa zvisati zvacharikwa, harina simba. Saka paukama eh. Tinoziva sei kuti Nometa ane mudzimu uda kubuda pauri, rega timutangire? Nekuti ndiri kunzwa muchiti ukatangirwa, ukatangirwa, ukatangirwa eh. Isusu veukama tinoziva sei kuti pana Nometa eh, pana sekuru kana ambuya vari kuda kubuda ipapo, regai timutangire? Zvinotangira uchiri mwere diki chaiyo eh. Kuonekwa kuti pane chakakugara, kungava kutaura kwako kunenge kwakasiyana nokuziva kuti aiwa, vapwere vanotaura vachidai. Kwako kutaura kunenge kwakadzama kwokuti unotokwanisa kutoudza munhu mukuru kuti apa dai wadai, apa dai wadai, uri mwana. Asi mashoko anenge uchitando panoti a ah, mwana uyu haangotaure, haasi ega. Pane chinoitika paari. Ipapo patinodaro tinogona kufamba kana kuti uchingofamba, ungava mumugwagwa chaimo, unotowana mumwe anototaura kuti ah, munoziva here mune mwana wenyu ane chakanaka chiri paari okay. Pamwe tiri tese eh. Ndobva ndatoona kuti ah, uyu ari kutonzi ane chakanaka. Pamwe aenda kumadzisahwira vanobatsirwa vari pamwe chete, wodzwa kuti iwe una vatete varipo vakadai vakadai, zvimwe chedu anogona kuuya votokurukura. Asi ini kana ndine bundu ndisingakwanisi kuti ndizviombeke, ndogona kutoti aiwa, hazvichagoni eh. Kuti ndingakundwa neuyu kuti hanzi aitoita mabhizimusi ini ndisina. Ndo panotangira nhau dzacho, dzinenge dzatotangira kubvira pekutanga, hadzitangiri padenga. Saka chinoita kuti mudzimu asarudza kuti uda kuenda pana Robert, uda kuenda pana Nometa, vedzinza voita godo chii, iwe uri mudzimu uri kuuya mumhuri? Nhau inoitika ndeyekuti mweya wokungorwadziwa wakangofanira nokuti uroyi nokuti haukwanisi kurumbidza chakanaka chaenda pane mumwe. Chinonyanya kurwadza vazhinji chokuti hanzi ndiombere mwana mudiki akazvarwa zuro uno. Ini ndakaona vana sekuru, vana sekuru, handina kumbobvira ndanzi ndine dzimu. Ndo nhau inonyanya kuitika. Uye zvekare dzimu kazhinji kana muri mumhuri rinosarudza imba inonzi yakashoreka eh. Ndipo parinonogara. Saka imimi neupfumi hwenyu mune makuzvitarisa kuti aiwa, ini hazvigoni izvi kuti ndinopfugama mwana asina chainacho. Nokuti kana makutotsvaga kupangirwa mazano, makutodzokera kumwana uye akashoreka. Kazhinji ndo panozobva kuti pave nedaka pakati apo. Iwo mudzimu une simba. Hongu. Sei uchizotangirwa nemunhu mupenyu, iwe wauya uri mudzimu wedzinza? Unozokundwa sei kuchinobatwa, wobva watsipikwa sei kutaura kunoita pachikaranga? Ndo zvandareva zviya eh. Ndikati chinonzi dzimu chinoda kutambirwa. Ndosaka chinzi mudzimu unonzi wadzoswa mumusha eh. Zvawadzoswa wotambirwa ka, moombera, motambira. Kana kuchinzi pane chinopfuwo choda kubayiwa, mobayira ka. Rochiziva kuti aiwa, pano ndo pandagara. Nokuti ndikati gogogoi ndiri kunze kwomusha, mukatadza kuti svika, mukatadza kunditambira, ndoti ndavaona se havana kundidavira. Handina simba. Nyange ndikaona nyoka ichifamba ndati gogo goi, mukatadza kundidara handikuudzii. Nekuti hamuna kunditambira. Asi mukanditambira ndokuti tarisai apo paresva kumira. Gadzirisai apa nokuti ndatambirwavo, zvaratidza kuti vanondida. Saka pamwe pacho vanotokuvhurira chakaipa kuti chikunetse ugodzoka wakuti chii chaitika kuti zvese zvazingaitiki. Sendichingosangana netsaona asi handiparari. Asi zviguruguru zvangu ndozviri kuparara. Uchachitsvaga chete ndopakuchiwana kuti apa ndipo pari kubvira nhau. Nokuti patinoti dzimu rinenge rafuratira. Okay. Saka zvinoita here kuti inini ndoziva kuti ha kudzinza kwedu taane makore anosvika kana akati wandei, asi hatisi kuwana kana chinhu chinonzi mudzimu. Asi tichimbotaura nanasekuru vakare kare vaikona kutaura kuti ah, pane mudzimu waibuda wainzi Nometa, pane mudzimu waibuda wainzi Robert, midzimu ichizofanira kuzenge ichiuyawo nezvedzinza zvichiteedzana. Asi taona kuti ha makore afa pane mageneration ana baba vedu, sekuru vababa vangu vakafa hapana mudzimu, sekuru vangu vakafa hapana mudzimu, inini tapa generation. Zvinoita here kuti ndingobva zvangu ndoenda zvangu ndotiswa kuti ambuya Zara Masango, zvamunoona inini ka ndiri kuona kuti kudzinza rekwedu hakuna mudzimu, hamungaite here zvamungaite kuti pamidzimu yekwedu mumwe wacho uye pandiri? Kazhinji nawidzi variko vanotochema kudaro. Kuti wadii vanyanya kunyarara, vadii vauya pandiri. Handiti dzimu iroro pane pariri, asi hamusi kuungana semhuri kuti munzwisise kuti uyu anogona kutaura nhau kuti a vedu ini ndine makopi andiri kusangana nawo, kana ndine madzudzo andiri kusangana, kana pane zvandiri kuona. Asi hamusi kuisa musoro pamwe chete. Rinenge riripo, musati panenge pasina. Kunoma kutoti haarari, anotogara kumakopi achingoti kungoisa rutama pasi akutoona nhau dzakakura. Asi anocha ndodzitanga sei kuvakuru vari mberi kwangu, pamwe vakuru ari kumapfugamo. Kubva pese apa hapana pakumbonzi parohwa ngoma yakagumisidza kuna ana bambo. Zvoreva kuti vana bambo ndo vana baba vana baba vedu. Ndokwakagumira kurohwa ngoma, ndopa vanenge vakuti mukaisa musoro pamwe chete. Asi kazhinji mukaona dzimu ranyarara kwenguva yakareba, kazhinji rinouya nemurango wekurara panhovo. Ndiwo unoitika wokuti muchaungana. Kana kuri kunzi ngatichitsvaga vabatsiridzi, ndopamakudzwa kuti nhau iyi haidi kana chipatara, asi nhau iri kuda kuti pane dzimu riri kuda kukurukura apa. Chiregai tiri denhe rikurukure rikupei gwara, ndokutotanga kubatanidzwa kwamunoita. Nokuti kazhinji tinoziva kuti mumhuri vazhinji havana kubatana, asi chinouya chobatanidza ndo vasekuru vakaparara kara vachaunza dambudziko richaita muise musoro pamwe chete mugotevedza zvavanoda. Ipapo ndapanzwa. Ndiri kuti inini ininiwo zvangu pachangu kuda kungonzwa kuti ndoda kubudirwa, ndoda kusvikirwa nemudzimu yekwatapfumanei, nekuti hapana wandiri kuona izvi ane ane mudzimu. Ndingauya here kwambuye kwamuri ambuya ndisi kuti ambuya kudzinza rekuti handisi kuona midzimu iri iri kubuda, zvinoita here kuti inini zitapfumanei kana ziyaniwo futi rekuti asi riri rekudzinza rekwedu ribude pandiri, nekuti ndinongozvifila kuti ndinoda kusvikirwa kana kuda kuita matare? Hazvigoni. Zvinoratidza iri mudzimu yekwangu. Nokuti chinonzi dzimu pane pachinosarudza kuya kuzogara. Dzimu harigari pamunhu ane utsinye, hazvigoni. Rinouya pamunhu anokwanisa kugachira dambudziko rani nani achauya, kana ari wemhuri. Nokuti mumwe achauya achitsvaga makwati, mumwe achauya achitsvaga zvakawanda, asi unozvitambira nokuti ndiwamusoro. Kana uine utsinye hazvikwanisi kuti uzvitambire, nogona kuti isu takaita chakanaka imaivepi, handiti? Saka unotsvaga munhu ane mwoyo munyoro, ndoparinogara. Saka kana usina mwoyo iwoyo hazvikwanisike, nyange ukaedza kuti ndikumbirirei, havafi vakadzvova, hazvigoni. Oh. Ehe. Ah. Saka ipo pamhuri apa mudzimu unosarudza here kuti ndoda murume kana ndoda mukadzi pakuzvarwa pedu, kuti ndoda kuenda pamwanakomana kana kuti ndoda kuenda pamwanasikana? Dzimu rinongoti chero paragara, hazvinoendi. Vasekuru vanokwanisa zvekare kunogara pamwanasikana. Dzimu rambuya rine simba futi rokunogara pamwanakomana. Uri murume wakunzi wabudirwa naambuya. Chaizvo, zvinotoitika. Saka ngatiti ambuya Nomita imimi makaroorwa. Hongu. Muri maakutogarawo kwatapfumanei. Hongu. Zvinoita here kuti muzobudirwa nemudzimu yekwenyu imi makaroorwa nemumwe murume mukati memumwe musha? Zvinoitika. Kuti dzimu rangu ndagara ndakaritakura ka, ndaenda naro kuvatorwa uko, asi ragara riri pandiri. Pamwe rangasati rakurukura, handiti? Asi rinogona kuzondipa madzudzo anoita kuti rizokurukura ndiri ikoko, kuti wandakagara naye uyu azive kuti pane chinogara homwe yaakagara nayo. Zviratidzo zvokuti iwe uzive kuti apa pana vasekuru. Kana makunzwa nharembozha yorira kuti aiwa, ngavambouya kuno, zati ane chaakatakura chemudzinza. Anodikwa zvekare kudzinza raakaberekwa kuti agonogadzirisa, nokuti kana munhu iyeye asipo, hakuna chinofamba kusvika iye anokwanisa kutungamira. Ndiye weziso guru anenge achiona zvisingaonekwi nevamwe. Avapo, pava nezano. Saka vane vanototsvaga dambudziko rinoita kuti iwe uzive kuti wandagara naye harangai ine chayakatakura. Tichiona ipapo, tinombonzwa munhu achinzi, "Iwe uri mukadzi wechikwambo," kana kuti, "Iwe uri murume wechikwambo," kureva kuti hauroorwe kana kuroora. Ukaroorwa, haugari pachi mumba. Mumba. Saka mudzimu ungawo here saizvozvo kuti, aiwa, imimi sambuya Zarura Masango, asi vari kubuda ipapo ndiani? Ndisekuru Zarura Masango. Saka hauchakwanisa kuita murume, kana kuti haachakwanisa kuita chi mukadzi, nekuti munhu ari kusvika ipapo mudzimu wechirume, kana kuti kana ndambuya. Ichi chinonzi dzimu chinouya, chosuduruka, handiti? Haugari wakasvikirwa nguva dzose, hazvigoni, ungafa. Asi chinotova nemukana wokuuya, choita zvachavinga, chosuduruka, chouya zvekare, choita zvachavinga, choita sei? Chosuduruka. Iwewe wombarume wagara mwanasikana, ndo patinoti panotsvagwa mafuko okuti ndinokugashirai, kuti mumba musava nemakurutose. Ivo vazviziva kuti aiwa, homwe yandakagara yakaendawo kunovaka dumba rayo. Zvaenda kunovaka, ngatichiita chimwe chete, nokuti kune kuti murume agona kutadza kuzvitambira, kuti hazvigoni zvemudzimu, hazvigoni kuti ndingatongwa nemudzimu womusha kwako guya utonga muno mudzinza mangu. Asi vakakumbirirwa, havafi vakanetsana kana kukonana. Asi vakatadza, ndopaunonzwa kuti mukadzi wapo marovero anoita murume wake anotyisa, nokuti vasekuru vanoratidza ukuru hwavo chaivo, kusvika wachitsvaka kuti sei ndakukundwa simba nemunhu mutete tete akadai. Vanotsvaka nzira yekuti uchazo, nokuti ucharamba uchimuda. Nyange ukada kuedza kuti ndichanovaka imwe dumba, zvinoramba. Uchadzokera iyeye, wongozoti, "Aiwa, ndazvinzwisisa," atova magarikwa. Ngatiti mudzimu wasarudza kuuya pana Nomita. Nomita obva ti, "Ah, ndazvigamuchira. Vazarira Masango, mati muda kuuya pandiri, asi ini nekuda kwezvikonzero zviviri kana zvitatu handikwanisi kuti ndiite homwe yenyu. Munokwanisa here kutambanuka meenda kunosarudza pamwe pamunogona kuita se kugara mukati memhuri yekwedi?" Zvinonetsa. Izvozvo zvinotora matanho anotiremei, kuti vanoti, "Wandiramba, ndechipi chakaipa chawaona chandaita?" Ndo mubvunzo wokutanga paunouya uchitaura kuti, "Ndechipi chakaipa chandauya ndakabata chaita kuti undirambe?" Ndopavanotanga taura kuti, "Tariraone, ndaikuchengetedza, ndaikuvhumbamira, asi nhasi wakundiramba. Chiita zvaunoita kana uchiti une simba." Ndopaunotanga kusangana nemadzudzo. Munodzokera zvekare kurudzi rwako, unotodzokera, munoungana semhuri. Ndopaunoti, "Ngaandigashire kana achida zvakanaka." Hauna chaunoita. Nyange zvichinzi wakadzidza zvinenge zvakangofanira asina kudzidza wacho. Kana uchinzi uri pamushando, unotopara kusvika vanototsvaka nzira inoita kuti utevedzere zvavanoda. Ko, ndabvuma kuti hongu, vauya, ndavagamuchira, ndaahomwe yavo. Ndinogona here kuti, "Aiwa, ndazvinzwa kuti ndiripo, asi matare akuti ndigare ndichiita zuva nezuva semaitiro anoita Vazarura Masango matare aka, ini handikwanisi, nekuti zvinoda ndogona kunge ndichiti ndiri kunyika yevatorwa, ndiri kuNew York, ndiri kuCalifornia, ndiri kuSydney, handiti, ndiri kuCape Town. Ndazvinzwa, ndimi muripo, machira angu zvese ndinazvo izvi, asi kuti ndizogara pasi ndichipanga matare sezvamuri kuda izvi, ini handizvikwanisi"? Chazvinoita, dzimu rine uchenjeri. Rinogona kuuya rokurukura newe kumakope, ugoziva kuti mangwana pauchamuka uchaonei, chii chichaitika. Kana iri nhau yomudzinza, ugotoudzwa kuti ngavaite zvakati, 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 zvisina kuti wagara mumatare. Kwozoita kana panyanya kurema, hazvine kuti uri kuda kuti nguva dzino, nokuti dzimu harina nguva kuti nguva yakati ngavakurukure. Zvinongokaruka zvaitika, zvogona kutokubata nyange uri ikoko kwauri ikoko. Dzimu rinokurukura. Asi ndopaunenge wakurichemera paya kuti aiwa, iteva muchindirerusira ndiro masango, vanozvinzwa. Ukakwanisa kutevedza zvinodiwa nedzimu rako, chaunochemera vanokuzadzikisira. Asi mukava nokuti vakati inda unokumbirira, iwoti hazvigoni kuti ndigonzi nezera rangu rino ndabata mafembo, vanogona kukurwadzisa kuti chaunoda havakupi panguva yawachemera. Chaunenge uchiti ichi ndizarurei, havakwanisi kuzarura. Ndozvazvinozoita. Chimwe chinhu chiri kuitika ndechekuti midzimu tichiparidzirwa kumapfugamo uku tiri kunzi mweya yakaipa. Hongu. Mungatitsanangurire here kudyidzana kunoita mudzimu nemusikavanhu? Hongu. Chazvinoita dzimu kana takuenda kumapfugamo ndiro zvekare ramunoti tiri kuombeka iri ngirozi. Nokuti zvinobata pamwe chete, nokuti hakuna unozonzi muporofita anonzi pakaridzwa ngoma anotadza kubudihwa, hazvigoni. Vekwake ndo vazodaidza chiedza ichi kuti chive nokupenya, asi chatochemerwa kuti vasekuru takukuvanzaiwa kumafuko machena. Asi ndo paunonzwa kuti makurukuriro avanoita, kunyange vachiti takufamba pagwanza, vanochinja mawi, vanotochinja, wotoziva kuti avo ndivasekuru vatungamirawo iyo ingirozi. Hazvigoni, hakuna anoramba achichema nezwi rimwe chete. Vanotopanana mukana, dzimu riri pauri nengirozi. Zvinhu zvokuti mukatozvicherechedza zvinotoitika. Umwe anotoziva kuti baba vandituma, vanditi zvakanaka Mikairi, patosiyana, patopatsanurwa apa. Asi imiwo kusaziva, nokuti muri kunzi mweya wakaipa, mavharidzihwa, munogona kutadza kuzviona. Asi isu vana mbuya tinotoziva kuti aiwavo ndimuchembera vakubata basa varipo kumapfugamo, zvokuti kana tikatoda kuona kuti muri kunyanya kuti shoropodza tichipfuura, togona kutodenha, ukabuda ukatofunya chisero pakati pegwanza, ukatanga kukurukura. Saka chinoita ivo kuti vanhu kuru vemadzisvondava vaivharidzire mudzimu, vaiti mweya yakaipa, chii? Ivo ndo vakuda ukuru, kuti tisu tega tinonzi tinogona, tisu tega tinonzi tinoziva. Nokuti pane kurwadziwa, kana kuti ndingati pane godo, pakuti zvikanzi pane dzimu rekwenyu, mukoma Robi, nderekwenyu, handiti? Chero mukaenda kumapfugamo rinoziva pokugumira, asi vazhinji vacho havadi kuti vaziviswe zvakaipa zvavanoita. Zvinonzi regai ndifire murima mangu, asi miteverai mumashure mangu. Hazvine kuti chakainaka ndo chandaita kana chakaipa. Ndo kazhinji kacho muchiona kuti kunyange dzimu rinotodzingwa, kunzi una mbuya vari pauriwo asi vakashata. Asi iwo vako mbuya uchibva ipapo uri kuenda kunovaomberera kumuhacha. Ko sei mazotora muhacha muchiti tiite sokuti miteuro? Nokuti mihacha ndo yaishandiswa nemadzitateguru ekwedu. Nazvino isu ndo yatiri kushandisa kuti tinochemera, tichinosumira ipapo pamuti mukuru. Koku zvazosiyanei nokuti wadzi mubestridge, asi muti ndechi ndemumwe chete. Ndo zvakanofanira nenhau idzi. Nhau ndeimwe chete, asi ine kakungopatsanurwa kwayaitwa. Ehe, ndosamuchinzwa kuti zvinonzi muprofita hatende kuinda panoridzwa ngoma, hazviroti akaromba. Asi vanotya kuti vasekuru vanouya votaura zvavanoda. Alright, handei pamudzimu. Ambuya, mudzinza kana kuti mukurarama kwedu kune midzimu mingani inokwanisa kuuya mukati memhuri? Midzimu inouya yakawanda. Kunoti dzimu rekwaamai vabereka amai. Dzimu iri harigari riripo, asi kazhinji kuuya kwaro rinoti ndiri mutohwa, asi ndauya kuzonunura sezvo ndiri mbereko yakabereka. Ndauya kuzonunura, asi kashoma kuuya ichikurukura. Kana patoremesesa, unouya wokurukura, wopa zano, wodzikinura zviri kurema, wotoenda. Haugari unogona kuti ukauya unogona kutoita makore 5 kana 10 usina mbobvira wakadzoka. Asi kana zvikaramba zvichirema unodzoka, asi haugari uri panzvimbo. Koita dzimu rana sekuru, rana atete verudzi. Izvi ndezverudzi, handiti? Vanogara vari mudhuze nokuda kwokuti zvinoitika mudzinza zvakawanda, madzudzo akawanda, asi vanouya vokurumidza kununura. Asi vakaonekwa kuti mudzinza umu masviba, ndopanoona vana mbuya vayavo vatohwa vakuchimhanya. Kuti zvino mati musha woparara here? Chiregai ndimire. Asi paunototanga kurukura unoti ndiri mutohwa, asi ndaona kuti hamuna akuvhumbamirai. Ndosaka ndauya. Nokuti kunana baba, vana baba, vana baba vanouya. Koita vana baba vari pakati havanouya zvekare, toti ndo madzisekuru achiuya nezvigaro zvavo handiti? Vanotouya. Kozoita vana baba vazonzi vabereka vana baba vedu zvona ndo vazuroona handiti? Vanouya zvekare. Ava kune vanotanga kuuya kupa gwara voti aiwa ini ndine vakuru vari mberi kwangu, vopawo vogumira pavo, ndine vakuru vari mberi kwani. Ndosaka muchiona kuti dzimu rinogona kutanga kusvika nderemachembere. Ndo vana ambuya ndiri vana ambuya anongoti aiwa indauya kuzokura nzira, asi vachauya vachibata basa zvavo varipo. Ndangonzi nditungamire ndikure nzira ijeke ichene. Havana chakawanda chavanotaura. Kotouya vanotevera ndo vachiti kana vachirava taura aiwa ndiri murapi, kwete mwana ngoti ini ndiri muvhimi. Kana hombarume yakuda kupinda mumasango, ndoda kuti mubike doro yoti unovhima, motodzoka muchidya nyama muchiombera, zvotopera. Zvakaita sei? Kana akanzi nderipi gwenzi rinoita kuti arape, haana kana rimwe raanoziva. Asi gwenzi rokuti ave nokuziva kuti kana ndopinda musango ndinoinda pagwenzi iri, ndoritema kana ndoricheka, ndoinda kunovhima, anodzoka akabata. Ndozvega zvanenge achiziva. Asi kuti warwadziwa nemusoro oita sei, haana chaanoziva. Saka vanobata zvakasiyana siyana, kuti mumwe murapi, mumwe muvhimi, mumwe muchengeti, mumwe muhwiri. Ehe. Mutsauko uripo pakati pesvikiro nen'anga chii? Chinonzi svikiro. Svikiro munhu anoti dzimu rinouya rogara pandiri, handiti? Rotaura zvarinoda roenda. Harina chakaipa chokuti rozoti ndoda kuuraya. Kazhinji svikiro, hakuna svikiro rinotaura ndauya kuzouraya, asi roti ndauya kuzonunura nokukupa igwara. Asi n'anga inoti aiwa ini chese chawati ndiite ndinoita, ukatondiberere tsono pasi ndichipedza, ichipedza kunyora pasi kune ari kutodonha zveshuwa, anodonha nokuti akatomira kudeura, haatye kana kuri kudeura kwacho. Asi unoti handikwanisi kugara panodeurwa ropa nokuti ini maoko angu akachena, anambobvira adeura. Ndokusiyana kwazvakaita. Uku kwakumatanho anorema anotyisa, asi uku kwakareruka, nokuti mukatarisa kuti kufamba kwesvikiro hari kutyisi, chero kanzi machingamidzana mumugwagwa, haana kurema kuri paari. Asi n'anga kunyange musina kuudzwa mogona kutosudura kuti ha, munhu ari kundiremera, ane kutyisa kuri paari. Ndokusiyana kwazvo. Uyu svikiro rinobata makwenzi anoita kuti mukunde muyambuke. Hongu n'anga inozviita, asi zveuku zvakareruka, zvinonzwisisika. Zvinoita here takatarisa senge imi mambuya, tichanza muenzaniso uri pamuri kuti nekupoterwa kwamunoita, mungatadze here kuenda kuchechi? Kuchechi ndoenda zvakanaka kwazvo, asi ndinogona kuzobuda kana kuti kusuduruka nguva iya inonzi tinotuka mweya yemadzinza yana ambuya, nokuti ndinoziva kuti karamba ichitukwa ndakagaramo unogona kubuda. Vanogona kubuda mukanetsana. Saka ndinogara ndasuduruka kuti aiwa ini chandiri kuda ishoko. Ndosaka muchiona kuti vazhinji tinogona kuenda kumaroma, kumamethodist, kune vanokwanisa kutitambira kwatisingatukwi, vanoziva kuti aiwa apa ndo pazviri. Vana Ziyoni vanototi aiwa tiri kubika chi one day chiya tomwa, vatopira wani. Saka chino, alright, tichitarisa machechi ako mazuva ano aya nemazita akawanda wanda wanda wanda, seariwo ani anozosvika ari kusvika panguva ino yekuti taakutuka mweya yemadzinzi, taakutuka mweya yakaipa? Vari kutuka asi vari kuidaidza wani, nokuti muchiona jira iri rakamirira vekumvura, vana manjuzu. Asi kana takunyatsokutarisisa ndio amina wamuri kuti ndiko inonzi hanzi inonzi chii? Pulpit iko dheko yamufundisi. Iyoyo dheko iyoyo ndo yavari kuita yemanjuzu, avari kuti out. Uku ndokwavari kumadaidzira uku. Ona nhasi uno mufundisi haana kana bhaibheri rokuti rinenge richirumbidzika. Manjuzu aya ndo ari kuenda nawo kumba kwake. Magovazadzira maapple, maorenji, mabhanana, masuwitsi kumberi kwavari. Ndokwauri kunzi aiti ichimhanyira kupi? Ikoko. Ndo vakutovhurirwa makwara. Iwe wadzingirwa mweya wanga uchikushavira. Ndo wakutambura. Unogara wakapfugama zuva nezuva uchingoti dai ndawana basa, haufi wakariwana. Unotodzamara zvakunzi tokumbira vanoda rubatsiro muvape nguvo dzokuti vasimire. Zvatorema. Ukangosiya wona zvinhu zvangu zvadzokedzana wani. Asi ivo vari kutozviita nokuti muno vanotouya vacho vari kukuti zvakashata. Kuti ndigadzirisei vekwangu nokuti kune yangu chechi yandakavaka. Toda kuti vanditungamirire. Vari kukutungamirira iwewe nokuti wakangwara. Iwe nokupusa kwako uri kudzingirwa chakanaka, asi kwake ari kuita nomazvo. Mamwe mabasa ambuya munobatsira vazukuru vanouya kuno ndeapi? Kune mabasa evarume ekubatwa musana. Kwete mokuti musana hauna kusimba, unodawo makwenzi anoita kuti usimbe. Koita apa kana muchiti musana hauna kusimba, kureva kuti kusasimba kwokusumudza zvinhu here, kusasimba kwokutora mafoshoro here ndichikanda mararo ndingapati gai vavati. Zvakafanana sababa. Toti varoora haranga yavo. Takutarisira kuti takudawo zvizukuru. Asi vanogona kushayiwa mukana nokuda kuti musana wavo hauna simba rokuti vakwanise kuzoita muzukuru. Ndo zvandiri kupatsanura. Alright. Tinenge takuvapa makwenzi okuti vachisimba vakwanisewo kuita sezvinoitawo vamwe vavo. Ehe. Koita vaya vanoti vadzimu vavo vari kunetsa kukurukura, zvimwe chida mudzinza pamwe mune ngozi kana kuti mune urombwa. Takuchitanga kutsvaga pakafira nhau kusvikira payava, tochichemera tichigadzirisa zvinoda kugadzirwa. Kana pane zvinoda kuripwa zvochiripwa. Vochivawo musha unonzi une dzimu rinomiririra dzinza. Koita zvekare kune vane nyora vana amai, nokuti kuna ana baba handikwanisi, zvinoti remei, tinenge totsvaga vokutuma. Kune vane nyora dzakatemerwa vasingazivi. Dzinotowanikwa. Dzimwe dzinogona kukutuma kuti kunyangwe une hombarume yawakagara nayo unotadza kugutsikana. Koita mwe zvekare unokuti chero paunofamba kwese unenge uchingonongedzwa kuti mwana wepanhingi kurwara kwaakaita ndiwe. Hakuna anokwanisa kusununguka kuti asvike pauri. Kwete dzimwe dzokuti nyora hauna kumbogara pasi uchitemerwa, asi unorota uri kumakuva. Unototi handikwanisi kudya chikafu nokuti ndakaguta, ndine nyama yandakarota ndichidya. Dzinokwanisa kuti dzipahwe umirewo saamai vanenge vane chiremerera vasingazonzi muri hamusi kudimbura magumbezi. Alright, tiri kuona nhasi mudare mune muzukuru ambuya. Dare rake rakamira sei? Dare remuzukuru nderekuti pane urombwa kana kuti ushereketwa huri paari, asi iye kwaari kufamba kwese achiteedza anoti ndinonzi ndine dzimu. Hongu dzimu ndorandamboreva mumashure umo, ndikati dzimu rinenge riripo, asi watangihwa kuombeka kana kuti kugashira. Saka ukatadza kugashira zvinoreva kuti chakaipa ndochomhanya chototungamira, chakanaka hachichatoonekwi, chatovharidziwa. Hazvino chinenge chisipo, chinenge chiripo asi pane chatotungamira. Saka patiri kuti iye akatangirwa kana kuti chii chakaitika? Akatotangirwa nokuti zvigera apa iye dzimu riripo asi sandiro riri kukurukura. Pari kukurukura. Pane iyi inotori mhepo iri kutaura iyi. Asi haina gwara. Iri kutaura ichidei? Iri kudei pairi kutaura ipapo? Iri kungoti ndiri kuda, ai ndiri kuda mavave. Ndoda mafembo. Kuti inoona kuti handikwanisi kuombera kana kukupa zvaunoda usati wandiudza kuti wakabvepi. Hakuna kwatingafamba tichienda. Saka ndo pari kufira nhau dzake. Saka ndinokwanisa zvakawanda ndingatadza kukurukura, asi ndoda kuti ndikurukure nemhepo kuti zvinzwisisike. Pamwe ndingazoreva nepasipo. Tinoda timbonzwawo kuti zvinofamba zvinouya sei idzo mhepo idzi. Wofemba uchidaidza mutupo wako anhandi. Wotaura zvinoita kuti tinzwanane. Mutupo ichiko daidza runo kana tarutatu taurisa. Ramba wakavhumbata mafembo iwayo. Toti heroka nhai vana Tembo. Ndimi makasarudza kakuya kuzogara pamupwere. Asi ndoda kuti ndizive ka kuti ndimi cheyaka munouya nokutekaira here? Nokuti zvimwe chida tinogona tichinoomberera risiro. Asi chiuyai kamurijekese nhai vakuru wee. Nokuti ndimi makatekaira mukaenda nyika dzimu. Asi munodzoka kamakavhumbata rakanaka. Toziva kuti aiwa kana murimi huyai kane ukuru hwenyu. Huyai mutambanudze nokuti mwera haisi kuziva kuti nderipi rakanaka kana nderipi rakaipa. Chadzudza ndochotoda kuziva. Chadzudza chiiko? Toda kuziva chadzudza chii chadzudza pamupwere. Chiiko chadzudza? Chadzudza chii? Hatidi vanongouya vachiungudza musingatipe gwara isu. Tinotekaira nevanokurukura. Mupwere odiniko? Nemi vana Tembo imi, zvino munocharikwa here makangoringa muriko? Ndiwe ani iwe? Uri ani? Ndati iwe ndiwani nokuti kukudaidza ndechida kuziva ndiwani wauya pano. Ambomudza pano tiyandiko. Iwe ndiwani? Unotanga wareva kuti ndiwani tozokwanisa kukuudza kuti amuunza ndiani pano. Ndiwani? Uri kudei pamupwere? Akangwarisa. Akangwarisa adii? Ndiwani unoona kungwara kwake? Ndiwani iwe? Ndiambuya here? Ndisekuru here? Ndivatete vake here? Ndiwani? Toda kuziva kuti tiwane kukurukura kunoenda kumberi. Uri kudei pamupwere wokurukura kuti uri kudei? Tokwanisa kuti kana tichikwanisa kukupara unoda tokuzadzikisira ka. Munochinza ani imi? Tete vanoita nezvei? Kupi? Munoita nezveiko? Muri vatete muri dzimba here kana muri tete ngoti zita rokuti tete mabvepi muchidei mavingei? Kuti chii? Wada kuti adiiko? Wada kuti adii? Anodzungaira mhaka ndeyeiko? Saka mouya kuzoti mhwere idzungaire here? Eh. Une shuwa? Ati une shuwa nezvauri kureva? Uri kurevesa? Uri kudei? Uri kudei? Iri mhaka yeiko inoita kuti mwana adzudzikane? Anonzi ane zviri pari? Zvii? Zvii? Zvii zviri paari zvawaona iwe zvaunoti ndini tete munouya kuzoti pane zviri pari zvii? Ngazvirehwe. Aiwa, aiwa. Ngazvirehwe zvii? Totozvidawo kwedu. Aiwa. Chauri kuda chii? Unotaura kuti ndaida ichi neichi ndokuti tikwanise kukupa kana zvichiita kuti tikupe. Chii chawaona pambwerere kuti pane chiri pari? Chii chauri kuti uri kuda iwe? Kuti zviende kana kuvana kunyange zvikasavakwatira asi taida ukuru ihwohwo. Hupi? Saka makamuita sei? Tokamupa jambwa munyama takamucheka anoziva zvatakamuita akarara. Kuna imba yaanopinda inovava. Iri mhaka yeiko? Chiri paari chii ndochada kuti uya mureve ka kuti pane ichi neichi ndo chatiri kuda. Anoshava. Saka ndo mhaka yekushava. Saka imi makaita sei kuti zvizova nejambwa kudai? Idzoka nyora dzokupona idzo. Saka ndozomupa jambwa. Eh. Saka uda kuti aite sei? Saka ushavi hapasisina here? Ungonongoka tushoma itozvo. Ah. Ndizvo zvepari. Tutoda mota idzo dzoti chiuta kuti dzivharire ikoko. Tatambura. Saka iye akanzi atenga zvaatenga angatadza here kuuya kuzokupa iwo? Zvida zviuye kwedu ndikuti zvipinde musha mumamai baba venyu. Uchimbori aniko iwe? Ndiwani? Vanonzi ani? Ani? Jose? Josi. Josi. Unoita nezveiwe? Unoita nezvei? Unoita nezveiko? Une shuwa nezvauri kureva? Une shuwa? Une shuwa? Uya titaurirane. Wakamuita sei? Saka nyora ndo chete here dziri kumupa jambwa? Pai? Kupi? Wakadeketera wakabatei? Aiwa ka ngatiti kurukure. Ini ndiri vasahwira hauna chaunonzi unozohya kureva. Uya ureve. Hatifumuri. Ndogokufumura tichingori vaviri. Ichi wakaenda ukanodii iwe? Wakaenda ukanodii? Ah, mobva maitei? Saka apa hapasisina here chinonzi chiripo hushava hapasisina here? Ndozvotoda kuziva. Handina chandoziva ini. Wokuvharira. Sapane chauri kuwana? Hapana chandati ndawana anokuramba achiuya ikoko kwauri ikoko ambomuendesa kumapfugamo chingonosvika ikoko ungonovharirwa but iwewo wamuchikoro chikoro izvo zvitiitira kuti tifambe naye Muchiita nezvei? Moda kufamba muchiitei? Kupi? Usiku muchitsvagei imi? Me muchitsvagei usiku? Aiwa kufamba usiku pamwe muri kuvhima kamhuka toda zati muri kuime muchiita nezvei? Me muchiita nezvei? Me muchibuda. Saka mawanei? Madzudzo tichida kuti titore saka takabata zviri pari izvi. Ah, chimusunungura hako. Musunungure. Mbomuunza kuno kwacho ndiani? Ndini. Musunungure. Bvisa hako zvawakaisa zvacho musiye akadaro. Bvisa. Ndiri kuti bvisa. Bvisa, bvisa, bvisa. Bvisa zvako. Bvisa. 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 Bvisa, bvisa. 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 Bvisa, bvisa, bvisa. Bvisa, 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 bvisa. Bvisa, bvisa. Bvisa. Bvisa, bvisa. Bvisa. Ungaida kuindepi bvisa? Idzimba ngani dzawakamuputsira iwe? Zvichiitirweiko? Nokuda kwei? Ndati bvisa, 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 nditambe newe. Bvisa, bvisa, bvisa. Bvisa. Bvisa, bvisa. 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 Bvisa, bvisa, bvisa zvese. Bvisa. Bvisa nyora dziri mumakumbo umu. Bvisa. Unza kuno kundiani uyu mwana uyu tambudza kai. Otambudzwa iye kutambura hausi kukona kwari kuita. Bvisa iwe. Ah, ah. Bvisa, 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 bvisa. Sunungura muchiuno mawakasunga. Saka izvozvi zvii zvanga wakatsveta? Anobata. Kuita kuti asatombofambike rinooneka. Makande ei? Saka ochigara here mudumba maari umu? Tadza nini kuda kwako iwe? Bvisa, bvisa, bvisa kugumbe iroro, bvisa zvako. Bvisa. Wapedza? Ko nyora idzi ndedzeidzi? Ndedzei nyora idzi? Ngadzibve. Bvisa. Kangwarisa iwe. Bvisa, bvisa, bvisa. Bvisa kumusana apa apa. Bvisa. Wapedza? Wapedza? Uchadzoka here? Iwe. Andidani Josi. Naiwe Josi. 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 Waenda nezvinhu zvako kana kuti wazvicheta padhuze newe kuti ugozotakura. Ichimbori mhaka yeiko? Nemari kamwana. Saka ndo mhaka yacho. Chiita zvawakatsipika izvi usunungure izvi. Sunungura zvawakatsipika. Omberera zvawakaita zviya ndozvatakuda kuti zvidzoke zvekare. Ndatiomberera zvawakaita kwawakaenda. Reva ratinonzwa zve. Tati reva ratinonzwa. Hapasisina zviripo. Saka tichitarisa dare iro raambuya, kana achizenge asunungurwa, ndo panotanga kubuda mudzimu chaiwo chaiwo? Hongu. Handiti ka? Asi pane matanho anombotitorwa anenge akamboti rebei, dzimu rozokwanisa, nokuti kana rakadai harikwanisi, norinoti pakasviba, kusvika wazochenurwa rozokwanisa kuti dzimu rochidaidzwa, nokuti tikadaidza rakadai zvinomupa madzudzo. Chinotanga kutungamira ndo chakaipa. Unotodzamara wakunzi aiwa, panosvika dzimu pamwe ndereuroyi, nokuti rikangoti aiwa, ndikarovera tsiva pasi, hakuna unofamba zveshuwa, munopera mese. Handiti? Aya, tinoda. Ambuya, munowanikwa kupi kuitira kuti vazukuru venyu vamwe vanenge vachida kuuya kuzobatsirwa? Indinowanikwa muHarare, kuGlenville 7, tiri muna Amalinda, kumanew stands kunonzi kwaMude, panamba 2629 Riverside. Handiti ka? Hongu. Aiwa, tinotenda, ambuya. Wandatendi. Oh, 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 yeah, oh, yeah. Oh, yeah, oh, yeah. Yo, yo, yo. Yo, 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 yo. Oh, yeah, oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Sly Media TV, building bridges.